Zvese zvifanika zvinofunda. Zvese zvifanika zvinofunda. Unogona kuita 20 years kana 35 years kana 40 uchiba. But panoziva zvisingatenderi kudarika. Unoona rimwe zuva unobatwa uchiba chete. Vanoroya vakawanda. Asi anobata achiuya ndemuroya. Vanopomba vakawanda. Asi vanobatwa vachipomba ndezvo. Now ukaenda kuna vaRoma anoti zvisei pasi pevabatiri venyika, madzimambo, mapresident, masabhu vakaiswa naJehovha Mwari kuti vatonge nyika. But chakanaka hakuna simba risina kuiswa naMwari panyika. Tirimo muSecond Republic tongoda kuti tiwirirane. Pane dzimwe nyaya dzamunongoita kumba kwenyuku unotonga kumba kwako nevana vako nevakadzi vako. But kana waita mhosva apa unotongwa nenyika nomutemo wenyika. Zvisinei kuti uri musoja, hausi musoja, unosenza kubato ripi, uri kuteedza mutemo unodiwa munyika. No one above the law. Iwe muvakadziwo musadi varume vasiri venyu. Vakadzimira. Iyo zvekuti isimuka yakabvisai here, kukuti ibvisai maZambia, unotadza kukotama chaiko kunhonga ti kabhopoindi, unobvaona nyika yacho. Uona nyika yacho tobva tateiona, zvinorevei? Unoziva kuti switi inoda kuvharika tizoidya, yakanyatsobvarwa mushe. Inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nomukadzi waizoone mune masisitiromu akatinakira. Chinenge chakavharika chinhu chipi? Icho chikozviti kana koshiro. Unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena. Chino something chinokonye, chinomakonya ari muchi angikati. Varume ava, imi varume idai vakadzi venyu chaivo. Muri kuzvinzwa? Kondomu chaicho ukaitarisa. Iwo chikadzi kagadzirwa zvakanaka, chirume kagadzirwa zvakanaka. Norudzi rwakanaka. Kuya mhirizhonga mudzimba. Tiri kuti vana ngavasaurwa vachiri vana vadiki. Munozviitire. Kungozhamira chikorokoro choti amwe waundudza uda kuti ndisakanda nokuti ndiite mukadzi. Ndizvozvo. Regai dzive shiri mazayana muti mukarega vakakura. Vana ngavaende kuchikoro. Vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika. Toziva kuti ndakuda kutadzira mumwe wangu. Kunze chizwe nyaya yendambudziko. Wani nyaya yakatangira pakuti makafona. Akataka kufona ndikamona. Akati kuno kuita kutaura. Uyo mukomana akafona futi ndikati ndaure nemisi pafoni. Mr. akafona ndiri kumunhu akati Mudare foni dzinyatsi kubatika ndikati no. Itai kuti munondiona sande pandiri ndiri free. Nenyaya yemiti. Itai kuti tingotaura nyaya dzacho dzisedzwa dzapera.
Saka ndoba ndachiona kuti nhasi ndo padoko nakuwanika kuti nditaure nini. Saka ndotaura nini ndiudze idambudziko racho nditange kuzwa ndokumbira kuti kana muchitaura meshe munofanira kufanana nguva yekutaura. Munhu ane kodzero dzake muZimbabwe dzakasununguka achinyatsotaura nyaya yake. Vandoda kuti muzive kuti ndoda kutonga vanhu vese vakuseri vanomata muzvavo. Saka handichizi ndakaona pamunda pane muti uri parodi pamusirisa outside road pamunda wandoliva ino. Nyaya yakaitika ndekuti amai mashizha vachirwara vakati anoini ndapinda mutauya ndakukusiyirai munda uyu baba mudiki nenyaya yekuti munda uyu takaupiwa naagurure. Chikonzero tichiponawo kwagurure vakwachikoye vakatiramba kuti mimi hatikuzivei. Saka ndakukusiyirai munda ndakaenda kundaroi nomaziro andirinyaya. Tunzwa tese. Tunzwa here muri pabench. Right, next tiudzeyo vamwe. I'm sorry. Inini ndakauya ndakatanga kutema muti. Ndichiti nini pastand pasekuru wangu. Saka ndakashamisika shawa vachiro chiti pastand apa spedi. Uyezve parogara Samsona ndepedu. Kana achinge achapatora. Saka ndisi kuziva kuti pastand panenge pakapiwa munhu panozotuwa futi. Right. No, ndataura dota. Pakaita pressure yebasa ranga riripo kumba. Chida kuisa mamwe mapango yanga tichida kuisa padanga rokuti munhu dzakuranga dzakuramba dzichibuda. Ndobva mukomana yotema mapazi apa pamusawa tigadzirise danga rokuti munhu dzoraramba. Saka ari pakati pokutema ipo ndopa akaita se pakabva mukomana achita akana kutema apa pasipeni. Tikati ko unozoita pasipeni seko pari paumba baba wangu. Saka pakabva patanga noizi isina kuita kururama. Nokuti mukomana yanga akabata demo nomataurire yaita mukomana wangu yanga isina kuita zvakanaka. Saka timu rese nokwagurure varoora vana sabhuku wacho adzimai vake vese vanga vauya kuzaranya. Vapakati pokutaura zvakawanda kutaura zvinhu zvisina kuita nokutuka nokutuka. Saka ini ndikati izvi zvakakiitika izvi zviri nani kuti tiende kumutemo nokuti tikada kuti titaurirane panapa topawirirana. Ndobva ndataurira mukomana wedemo ndikati aiwa ndipe demo iri. Zvikanzi nomukomana uyu musatore demo mupe demo rake. Akutaura kuti ini shava ndinomiramira. Vese vamuri kuona havana basa ava munogona kupedzerana neni. Ndinomikati ko unomiramira nani uda kurwa nani. Kati aiwa ini nomiramira. Saka ini ndichiona magariro akadai takaona kuti kubva kumashure kwesuku achikoenda akadainidza amuka kubva kwachidemo akamwaza babou anga asipo anga aripese akaziva mashure kudaidziwa kwaakaitwa kuuya kuno achisvika pamushapa ndopa vakatanga kutungamirira bhuku vari vanhu vamachete. Saka nhasi uno vakapiwa mashizha vakapiwa zviri pamutemo. Wese munhu akagara pamaguriro akagara zviri pamutemo. Iyei pakapiwa mashizha anga aripo. Pakapiwa Samsoni anga aripo nababa wake. Nhasi uno mashizha afa. Akuda kutora musha wamashizha. Saka makuwa yamashizha navadzimai vavo nevana vavo yese arimo nomusha wavo zvese kuzvitumba asati atanga kuguva zvinhu. Apa akutaura kuti ndopedu. Ini ndobva zvandinetsa kuti ndopedu uri musha womunhu original chikoya anotozikanana kuti ndovaridzi kunzvimbo iyi puraziva vese vari zvafamba sei. Saka ito ndo zvimwe zvinhu zvakazvikotiradza kuti purazi ndo puresha yekutuka iyi puresha yekutuka yekuti ukataura nomunhu wani musha wese unenge wavo ende vanenge vadaita zvinoisi ende vanenge vachitukana vana vadiki vanotaura kuti ndinokumanisa kutaura inini ndakazvibata zvokuti ndakanyatsoona kuti izvida kutikanganisa mutemo izvi. Saka ndaingopedzera ndangosiyana nokutaura kwese kwakaita akataura zvaanoda. Saka kusvikira nhasi ndoti chedu ndakaita basa kuti uyai kuno nokuti taona kuti nyembe zvacho dzanyanyisa tsere kuvana vese vanenge vachitaura zvavanoda. Saka tichakupedza. Right. Ndisati makutaura. Ndichinewo wabva kunotaura.
baba wako anonzani wakwana zvara Kazi. right rimwe zita Thomas aka ndiye kutanga pakubereka wababa wako Joseph kozuyani nduda vese kuna Joseph kozouya ningine Langton ningine Thomas kozouya Langton kozouya Raymond kozouya Rame mashizha wamisa pasi ndiye Langton. Okay. Akaipa mashizha nzvimbo yendiani akapa mashizha ndigadzi achinzigara mashizha aisenza sene meutani akushandisa sene meuti gurure akairiwana sei akaenda kunyoresa tisati aenda mukipi maigerepi ndikuchimubvunzaiwo tisati aenda mukipi maigara kupi taigara ipapo maingogara ipapo iwo wakaberekerwa kupi takaberekerwa ipapo mubvunzo wangu uri kuti chakaita kuti mai maisowo yakashayika anosedzwa sene mutani igurure gurure akambogara pachidembo akagara amapita amapita ko kamwaza angwanopezi kamwaza shuwa akaenda kusenza kupiyezera asenzana nekine akasenzana miriyoni namudhara marako piyeze marako moko mavhiko right paidepomwama usina vanhu kuira vanhu vachibvawo kuchizvika vachiuya vasva pachimunyemba vanhu vakaenda pachidembo ndaamapita nadzenge chimunyemba na mgwiza ndiye asina kuenda ndonguva yakanga ino vari kupakobva iri mwadonje pa mgwiza ndiye akasara vamwe vese vakaenda namavhiko bhora akasara kuno kugwizana kuenda ndopa akabatwa bhuku rachikwata nachikwata 14 years uyu mahanisi akasara chikwata akabata bhuku iro akaenda kwachidembo ndimapita kwakaenda tsangu kwakaenda bheni kamoyo kwakaenda negirikine amabhandi kwete amabhandi vabereka amabhandi original right ndambomira ipa nduze itinzwe zvokutaura ari kutaura manyepo no haasi kutaura manyepo ndozvaanoziva chokutanga ndingaitsanangura ndichiti panyaya atsanangura kuti akatora mukoma Simoni kuti azoya kuno mukoma Simoni vakatora baba 1972 vaizoya kuno mukoma Simoni 1973 ndovakatanga tasapo tafamba tadaro tazoenda mukipi ndopakazoya mukoma Simoni 1978 vachibva nohondo handiti right ari mukoma direct mukoma Vocheka ndovaibatira mambo tipipi zvadaro indati basa ndobva vagara pasi baba namamuri baba vanga akura todiri ndonyaya yekupiri ndoshizi namambo ipaigasa kufanira kubata achibatira inini right tadzwa kudaro baba afa mukoma afa baba wokusha ndobva akazoya kuno indani 1973 ndobva ndikapuwa kuti inini abo kusha kapana masabu 5 ngamwana kuwa inini ndichiri kuendera mberi nokubvunza izvi nditauri right mashizha aisenza sene mukutani mashizha guru sei right mamsori mato mashizha kuzodaspresana baba wakajojoka aramba kumutoresa naCT nozvikonzero zvekuti vaiti mwana uyu kuzovakwaita asi mwana wangu tagara takadaro
baba vaitira kushamba baba vataura nani natiye kushamba kuti todi nomunhu uisa sabhuku topakatiswa mashisha chitoko noti mashisha gurure Wesimuka. nengi nyangadzo vakadzi vake gurure tinashe gurure 4 pence gurure 4 Manje aise zasene mutani. Akatora nokuda kwe. Panga pachigara mashizha asati atorwa mwana akapuwa nani? Saka nhaka yamashizha ndeyani? ndaida kuti ndibatsire kuna matombo No, ndichiri kubvunza wani. Bora pakwana, zvinonesa kupindwa. Ndipo ndakakwana ndeti. mashizha asati agara pakatanga pagarwa pakapuwa nababa pakapuwa kwasho dhizi pana manaziva dhizi ndarura kwamukoma right ndiye akagara pastage ipo paye apuwa nababa mukoma ari aenda kubetera chirembo anindika ndobva pagara dhizi dhizi mukoma aenda kubetera ndopakazonzi nababa inomupuwa chashimba mukoma chirembo asi ati ndikubira kuti mupuwa chashenda kugarira dzimba dzipi zandabva nababa yako ndopakazobhatiziri tautavuimaunda amai vakutaura kuti vakapuwa mashizha ndozvomashure manje manje mashizha ana kutibira Iwe uri simuka titaure newe. Taura zvaunoziva. Apa vanenge vachisiye bichara vari papagara mashizha mashizha angasinogara papai angogara nechepasaidi nechekusaidi wakuye ndovakogara adhisi Asi no ndoda kutaura mumwe. Asi mashizha aisenzesa sene mutani. aishandisa kuti Ndoda kubvunza iwe. Munhu akazvara vana vake 5. Handiti anofana kunzi asi mwana anenge achingo masanganiswa ndou. Right, kanibvunze vanhu vakumasi. Anenge achinzi mwana womasanganiswa ndou. Ndipindurei. Ndoza kuti paunogona wako kutanga paunoti arga indigona kuti ndini chaedza zvara mwana upi. Uye kuira wachipiri wozonyatsokuzikanwa ndo mwana wani. Saka kuda kuti sei mashizha anga ari pakati pamidzi akanzi asi mwana wacho. Zviri kutaurwa kunzi kwanzi acho zvakaramba mana kunyepa. Chiripo ndozvokuti zvaita pakaenda konyoresa zvitupo kotoresa zvitupa paipai. Pakaitika mistake, saka pa mistake kuti wadzokerere vataure kuti aita mistake yekuti sene aenda apa iziriyo ndozvikaoneka kuti aiwa kuti chanetsekera ipo dzitiri vanhu vamwe chete sei zvakadaro ndobva ramba ndikangodaro hazvina kuti akarambwa kuna hana kuramba Ora tikuda kubvunza mbuya. Kana iri nyaya yefamily tea toti umambo hwakuuya nhasi urumba magurure magurure uri papa wobva wadzinga wobva wasvika apa handitika wobva wana pazasi pana mashizha haagara here umambo anogara sei chaagarira umambo chii ndigurure vachomuita like ndichiri kuenda mberi tiri taise iwi ndomboisiya toda kungopedza dzese nhasi yechi2 mune ukama here mese iwe tudze mune ukama here sei musina ukama madziro ako makanzi makavanhonga iwe anzaka kunhonga dambudziko sha iro rokuti munhu wakatorwa nefamily nditungamirira pamberi uchienda kuwangerekere uchitaura zvinenge zvataurwa uchitaurira vana unenge uri baba sezvamakaita imimisisa chifu unenge muri baba tese tinenge tichiombera sikumbiro kwatiita kuti asi imi muna baba saka ivava kuti vazotaura kuti hapana ukama isisu tiri ana baba tanga tichiri ana baba kwavari ivo vari baba kwatiri nasi uno zvakuzoti hapana baba sei mabhachi vakapfeka misoro vaidya vachiti misoro ndiri kushanda nemi nhasi ndiri kuzvipanga nguva handisi kutombomhanya ndiri kuto mhasi ndakamba nguva yekutaura nevanhu vese vachoirai ndichikuda kupa chikoro kumatauri
Benardo. Kama unofamba sei wewe ndio mkuru wake uri wancheta mazira ini pakuziva kwangu tichitauri vanhu vabereki munhu akabereka chikove nemunhu akabereka gurure mukoma nomunin'ina tichitauri vanhu mudzimu wedu unovanga ukabata mimba yavo eva wakati kudi mudzimu wakataura ukati vachinyanga nanhikina pamuchigere mukoma nomunin'ina saka chinyanga azvara chikove pamuchigere azvara gurure saka pano vanhu vazvavo vano mukoma nomunin'ina kumashure uko kunozowanika sekuno muzukuru kana kuno mukoma nomunin'ina zvakadaro zvaakuchitishamisa nhasi ende zvatora makore mangani kuti nhasi gurure atanga kutaura kuti anhu ukama nemi isu ari ndiye aimirira ubaba hwedu isisu kana paita dambudziko isu tichimirira ubaba kwaari kana aita dambudziko saka right mubvunzo wangu kuti mudzimu wakakutii kudi wakati ndaona mwake ndau kumwari kendau sei makuparara naye muri vanhu vamwe chete ende tanga tiri mumba make futi ndo makabva tikadanidzwa nomudzimu mudzimu wacho isisi mudzimu wacho aisisi hatina kuudaidza kuti asekuru svikai takatosvika wakasvika wakatobata tichibva tataura zvokuita hapana akapindura kuti he zvakazodii aiwa takateerera tese tikaita vanhu vanzwisisa zvataura mashure maizvozvo zvobva zvangogara zvazvangoramba zvakagara ndobva vanhu vakungoramba vachingoita zvarambwa zvezve ndobva ndikazobatikana inini ndii ndikabatikana kuti ndizoenda kwanigine kwakapfunde vakafunde ndakaenderana nonyaya yekuti hapana zvikanga zvatohwa action pano zvatakanga tatauriwa takuramba tichizokorora zvinhu zvisina kuita zvakanaka chii chaifanira kutohwa action ndeyokuti taifanira kuti tichitanga kuita zvatauhwa nomudzimu wedu kuti tichitanga kurongeka kuti uyu munin'ina wangu adzimai ake ndinovagara nhaka amai vake paakafa baba wangu ndiye akagara nhaka rubondera amai vake anouya akamasa akagara nhaka ndirirameki akagarire pabonde asina kukama naye mabhashe vaipfeka vaipfeka sei vasina kukama nawo misoro yavaija vaieja sei vasina kukama naye saka izvo ndo zviri kuti rwadza nanhasi kuti dongo romunhu mukuru original rakunzi ndiro rangu iro rakapiwa nasabhuku anga aripo zviri pamutemo samson akapiwa zviri pamutemo nhasi unova kuti pasamson kana akanangirira tichatora nzvimbo iyoyo tapedza kutipewo imi mazorero manomunina murume ari kunyerwa senda ati ari kunyerwa dambudziko riripo nderokuti matakamabvunza uyu abvanda taura nhoroondo nhoroondo pamusoro inoti opachikove ndati imi ndatira kukama navo senda daro regai kushora nda kutaura chokwadi nokuti nyaya yanetsa right tiri kuchizinga kunzi chikove munhu akanhongwa kuna mazou nasekuru wangu inini pauchigere zvadaro mukomana aita zvobasa rekubata horo ari wani animazi achibata horo ari wani achibata horo ari wani munyika mangu novanhu vabva madzibaba anga ariko dzimemi anga iriko ndopakanzi ende munoona munhu achitaura sekuru wangu pauchigere mukomana ari kukovana zvoita nozvei ndobva vakatorwa kubva yabudikiri pobva pakuromba kuti mukomana abva atorwa akabva hatikuzivo izvo ndonzi no iwe pauchigere mukomana achimuchengeta ndopo vakachengetwa zvoziva zvikura vazova family iyi kwama hwedu nesu vazobatana papi munhu kunhongiwa nesu zvipapi ndopanhongonya tezisekurura iroro manje ada kutaura kuseri ndiani ngaafunga ataure ndinzwe ndauda kubvunza kuti kochikove nachinyanga mukuru ndiani kana vanonhonga chikove vachiti ururo kunhonga kochinyanga nachikove mukuru ndiani amiri paukuru hwani pasiwo kuti mukuru ndiani asi kuti kukanhongwa munhu kuafrika family emazawo chivomerwa taura mashoko zvaanenge rega achitaure tichiti akaitaaita isusu tichiroreva hapana asina kuzvanyi nderedare rekubvisiwa mumba taiungana tese
vanhu vachinhunga mari inonzi yababa iyi inokoyerwa munhu wese ngova vakaita asi nhasi ndiri kuona kuti takanhonga saka maitora kasoiswa mucheka musha kana vachibhadha vanobhadhara asakuiswa shure ano regai titaure tichiti ndazvinza ndoda kubvunza mubvunzo wani munhu aisvikirwa nomudzimu wainzani ainzi dangidzo kumashure uku pasati pano kutaura maigara sei maitara sei paukama pasati pano kutaura inini ndati George mukoma wangu namashizha vesava ibaba lasava ndozvamaita here ngandibvunzi iwe stand zvamaita ndozvaiti saka nhasi maakuzvichinja zvakarambwa nomweya mweya wapa muchigiri wacho kunzi hazvisi vanhu vakabereka vanhu ava mukoma nomunin'ina ndo vanove vataurwa ava vaimajona nahanza dzokusera chiregai titaure ndichiti hapana asingade kutonga ndakusvika kupedzisera hapana asingade kuita sei ndine zvinhu zviviri zvandichatapatsanura panapa kana marega kuzvinzwisisa tinodistroya ukama wacho apa muchigeri vamukuti apa muchigeri ani ndo vaisvikirwa nomudzimu vaigara kuchiguma kwamutasha uko uko taakuyambuka kuchiguma tichienda kuna hoya uko pachiguma apo tokuna mukoma kuseri dande pachisvitu zvinhu zvakaitwa nomadzibaba nematateguru amuzviparadzeni ndechekutanga mukaparadza munoshamura hafwa zvinhu zvikatadza kufamba zvakanaka zvandaifunga imimi vakomana mimi musade kutonga pandodawo kuudza chinonzi chokwadi ndabvunza iwe ndasimuka iwe ndanga ndakubvunza undipindure zvinhu chinowanisa ndasvika panyaya ndati mashizha aisenzisa sene muutani gurure ndati kana takuenda pafamily tree yeumambo gurure ikasvika zvichitari kuti mashizha apinderi paumambo naika nhaka yamashizha ndeyani zvako pasi ndikunyatsonzwisa zvaapindura asi ndapindura ndiapindura ndiye ari kuti nhaka yokuti pamunda panga pachirima mashizha ndopani ndozvaapindura ati ndopani unonzwa zvakutaura ari kuti ndopani ndikunzwa zvakutaura ndichiri kuenda mberi munozviziva here kuti inini nyaya iyi haina kutanga nhasi yamiwa bandaifungidzira inini vana wopachikoro dzokaipatsika dzaitwa nana baba venyu kana nana asekuru venyu izvi hazvinetsizvo asi imimi mukadzoka muchiti imimi uyu gurure mumuti iwo muti mukoma munina hauna kwauri kuenda because ndikandikutaurire gore rafa mupuzo aita accident kwachindauka roi I was there pari pampuzo unzwaka akatungamira pari pampuzo ndouyu simukai mukoma kwangu ndiyakatungamira pari pampuzo pakatogawa mbatya ndiripo ndikakuda kuchita sei tichienda but imi mukada manje kutaura kuti uyu gurure mumuti munikoma kwesimoti tiri kuti ndakubvunza inini iwo nditi iwe ndokuti mukoma iwewe hazviite saka ndisanditaura kuti no imi musaende kusiripo munotenge muri mwana kwete kuti ndosaka ndikuudza kuti zvauri kutaura hazvisi ndinoda kukuudza nhasi rega ndikuudze mukada kuti muwirirane nagurure ivai vana vagurure ndochokwadi chiripo because gurure haambofa akaita iwo munina wangu saka zvingaite sei kuti vagare rega ndikutaurire nhaka yomuzukuru anopinda kuchengeta ambuya vake musakanganise tsika dzamukasiwana wabereka imi musaende kusiriko patsika dzamukasiwana wabereka muda kuzvichinja nhasi ndosandiri kukuudza ndinofanira kukuudza chinonzi chokwadi wanza haumbofa wakati kuna sofasi wemwana ndosaka ndiri kukuudza imira ndikuudze nhasi sofasi anogara
pari ndasekuru vako forever mukadara hapana chinonetsa but iwo mukada kuchinja manje ka imi makabva kumashure kwese uko muchitatsika ndoda kubvunza iwo zvinoita here ndipindure zvinoita here pindura iwe ndakaipokuudza imwe nyaya midzimu yonyika ino wanzwaka iri pasi pevatungamiriri tikuvirana here tikuvirana here vana vamunhu midzimu iri pasi pevatungamiriri mudzimu unokutora kuti chera gomba apa oona kuti gomba hazviite tsika dzedu dzinodai mudzimu ukabata pana pamanje manje sokuti nyama mindi yauya pana payakulozva panapa ino vanhu vainoshedza ikasashedza vanhei vavo hatiti ndi nyama mindi gona aita sei akanga ari apa unengure hamuna kumuona nyamandara kwabushuku aenda nendine mhorombe yaparura aenda kwakasara nyamandara ikati ndina mhorombe yakazeta mhorombe here imi vakomana imi musatiedzeka shatapa musachinje tsika dzakatsikwa nevaperi kana mati guru asi asekurweni forever mudhisiri Hukama ndatopedza kana mati indaipa tsika dzenyu musachinje tsika dzenyu munobagara zvakaita sei zvakanaka uchaya kandodara kunditi mukoma ndotoshamisika kuti anotiti mukoma paground ripi ndinoumwe Hukama ndifunga ndakabva kutora imwe secret pipe tiri kumba umu irimo mukati muHukama asi vanhu havashamuri chi imi musade kuti chikuita kuti mushamuri hapo yenyewe kuti muda kutonga uyu guru amumutonge uyu amina ndikuudza ndokukuudza amufane kutonga gurure famba dzokai pa nei mama ifamba zvakanaka nekwe mashure kwezo andikubvunza uyu anogara kusangura mako ko chichazochinja ngomina ndibvunze uyu andibande kunga makabvunza ka makavati tiudze imani yakadaenda ndiro ndobva vataura imwe yakaita pane vabhure vamboona izonyoresewe paya kwete kuda kuti hapana Hukama zvinono pamutoresha inini kana maramba inini point yanga ndasvika kuti tidzoke zvaita vakuru vedu chi kare todzoka mutsika dzedu kana maramba no hamuna Hukama pamutoresha pakutsanangura kwamaita kuri kunzwika handitika asi kana pano zvinhu zvakatsanangurika zvinenge zvakakanganiswa munoti inini zvinoramba zvakadaro isisu patakaberekwa munyika muno mutaifungidzwa kuti nyika ine ndeyevarungu asi tikazoziva kuti nyika ine ndeyedu nokubudikidza nokuziva nokuona zviito saka isisu kana tataurira kuti zvamuri kuita hazvisi dzinza renyu rakamira akadai zvinotikonesa sei kuti tigadzirise izvozvo toramba tiri muchimina iyo mira ndikubvunze musi wakanzi magano tabata muroyi makagudzikana newaprofita wakaprofita pamaiti muri kutsvaga baba akashaika makagudzikana newaprofita wakaprofita kuti aitaura kuti uyo Samsoni wanga ari anonyanga nyoka makagudzikana nazvo aiwa tinoziva kuti mapostori manje vanoita zvokupedzera vapesaisa mararamiro evanhu isisu taitsvaga munhu wataitsvaga hatisati tamuwana vakomana kana maramba kuti guru remumuti baba no problem amuna Hukama garai makadaro nhaka yopa sene munhu nhaka yopa nozibani pamashizha paSamsoni paakagara payanga agari pamba pake nhaka yopa mashizha kana achinzi guru rimwe ndapaguru hapana zvatogona kuitai but saifungidzwa kuti tangotedza tsika dzedu tedzai tsika dzedu dzevarufu zvinokura kuti kubva nhasi pano pamwe patida kutaura pano pamwe patida kutaura amashizha vakafa adzimai vavo vakafa saka kureva kuti vanomirirwa terai munhu kakomana regai ndikutaurire zvinhu zvimwe zvasvika munobvunza muchitarisa kuti ndiri kuti kudii ndiri kutaura zvinhu zviri pachena ndakubvunzai mimba kuti gurure manzwa ndakubvunzai kuti mashizha akasenzesa sene mukutani mukati anonzi gurure saka nhaka yamashizha inoenda kuna gurure munzwa poindi yangu kutamba kana kusatamba zvokuseri kwacho hazvina kana mubasa rese pano vari kumiririra here padambudziko rokwamashizha vanenge vari aware regai ndikuudzei akomana ima akomana ndati kana muda kutedza tsika dzenyu dzaitwa novakuru venyikani endaifa tsika dzenyu dzakani kangani ndovangobvunza vari mareva tinovaumwe here kuti munoziva tinovaumwe tikasangana kuti maisirana varipo takamboshamura apa
uya anda kushamurira yes kabisa ndokuta better to destroy yes boza pasina no chikove mira wega gure mira wega that's all tapeza Kuda kutanga taziya kwa mashija pesi. Apa aiwa gari tauri. Mirai. Imako man drop that. Muruku ndosobvunza awa. Masesa. Nakaya mashija ndiyani. I'm asking bread kwa mura. Ya gureka ndikazvoka kuti gure. Right, ndipinde kwa Kidara kuziva kuti iye mashizha wacho akasiya muri here vana vake vakazvara chaiko vana vakazvara vari kupituira vana matambudziko nawe vari kusvikira mativisi saka kana paitwa amaitira yakadaiso patowari kuti watova muroti atova vanhu vasina vabereki nokuti matipano vana 2 kana vana 2 vachiva nematambudziko akunangana nesu imiseki yokunyorwa kwechitupa chete aiwa mukapindura kuti vakunangana nesu kureva kuti ndimi waridze nhaka ndofe kana mwana wamashizha achingoya kunini baba kureva kuti ndiyo paanoiti baba stendi yangu ida dhunduru baba ndiri kumbotama stendi yangu ndichengetere chikoreka ndizvo chaizvo chava izvo kuzi nhaka inoenda pamwana saka isisi toregerera nhaka ichiparara ava otiwo ndo vedu asi vasingamirire dambudziko ramashizha zvinofamba sei zvakasiyana zvanomutaura zvinofamba sei ukama hwenyu nenhau yenhaka yevana pano munhu akuraswa batsana naizvo usakupita kukama hwenyu zvida kutaura yenhaka kana munhu achishanda akushandira mhuri yake ya ndizvo chaizvo kutaura yenhaka paukamati utapanyena kama shada shindira mjani kule kuti ninga na mungu kutasana nematambudziko yevana vamashizha ndimana musikutse bo ndindomura mashizha asi nyatida kuti ipedzwe namambo ikunyara ano umwe munhu akuraswa ipapo ende kuraswa kune imwe imba matini mwana womufi vari ndazwa muchiti apa pamba apa muchada kuti apabvura panotori nozvitumba zvizvingani zvomukadzi nomurume zviripo nomusha toereti dzimba zvese zviripo pamusoro kuti mhuri iyi hainene zvaida kuita ngaisununguke gayogasi but tiri kuda chete ndovana vana vamashizha vatamba vaona kudinga vao zvakanaka vana dambudziko nawo anenge akamiririwa kana samusoro uchagana dambudziko nawo kana vachida kuuya ngavauye zvakanaka vakada kuuya panzvimbo pavo ngavauya ndava problem nawo but tikuti ava ivo ngavabvinga vasati regai ndingopedza kutaura tazvinzwa sei zvamataura chokutanga ndechekuti vana vamashizha vangani vasiku tuvachii mukomana musikana kana vauya guru rinogamuchira here vana nevagamuchira zvakanaka namatoko saka chengeterai vana ivavo nhaka yavo chechitu imimi ukaguru rinokachikove endai mukaka ukama hamuna forever chingobatanai maoko muupenyu zvapera anoona nezvepamushapa isokona chikwata akwanisa kuonasiya kana vana togwai vachiona rega ipapo vachiona saakwanise kugadzisa zvirike zvapera next case